tajema taneta wa ba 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 nyika ino izerenamo marwadzo nekuchema zviripo tinodana kuzitara Jesu iye achazo tinyaradza ukafamba naye panguva dzekuchema iwe iye wapukuta misodzi musatisiye wotiritega baba tinoda nahiro ruoko rwenyu kutitungamirire musatisiye baba musatisiye wotiritega baba tinoda nahiro ruoko rwenyu baba ruoko rwenyu kutitungamirire tinosangana nezvinorema aiwa patindopudzika tipeizimba ishe wangu tinodana kuzitara Jesu iye achazo tibatsira hama yangu uya kuna Jesu iye achazo kunyaradza ukafamba naye Mungu wake kuchema iye wopukuta masodzi titungamire baba titungamire Yeshe tiritoga tikwanise ruoko rwenyu rutitungamirire Jesu musatisiye baba musatisiye tiritega toparara tinodawo nahiro ruoko rwenyu kutitungamirire musatisiye tiritega tinodawo pekuwanda wemutsa kutungamirire ukafamba naye Mungu wake kuchema iye wopukuta masodzi Makadiwa vateereri, tinokutendai vhiki rino ratiri kuendera mberi tichikurukura nyaya dzine chekuita nemhuri. Tine theme yatiri kufamba nayo nemusoro wenyaya yekuti family circle. Tinokutendai nemacomments enyu tiri kuaona.
Chirongwa chino ndo chatinovhuvhumura nyaya dzimwe dzinogona kunge dzichityiwa kana kunyarwa nevanhu vari mukati medzimba kuti vadiscase. Saka macomments, feedback yenyu inotibatsira patiri kugadzira zvimwe zvirongwa. So semazuva ese tinokukurudzirai kuti subscribe to our YouTube channel and even like our Facebook page. Tinotenda vhiki rino tine musoro wakanaka chose unoti hama yemukadzi. So kuvambisa program yakanaka zvakadai tichakumbirawo Sister Rotina kuti vatipe munamato wekutanga. Ngatinamatei. Mutsvene wakarurama, toda kutendai panguva ino, toda kutendai matipa mukana wekuti titaure zvehama nezveukuru wenyu. Chitibetserai mutipewo mazano nemweya wenyu mutsvene, titaure zvinobva pasi pechigaro chenyu. Tonamata chitenda muzita renyu rokusingaperi. Amen. Tine vedare vatinavo semazuva ose. Kune vari kutanga kuteera chirongwa chino, tine maseries mamwe ataita. Tine season 1 yatakaita, tiri paseason yechipiri. Ese mapresentations aya ari paYouTube, Facebook. You are free kuti munotarisa discussions atakaita mumashure. Mamwe acho kuti anyatsojoinidzika zviri nane, muone sense yekwatiri kubva nekwatiri kuenda. Zvakanaka kuti muone maseries atamboratidza mumashure. Saka tine musoro wandataura wenyaya unoti hama yemukadzi. Saka tine vedare vatichakumbira kuti vazviintroduce, tichitanga naSister. Makadiwa vatereri, ini ndinonzi Rotina Mafume Musara. Kazoi vatereri, ini ndinoitwa Owen Chandamale. Makadiwa vatereri, ini ndinoitwa Trustful Chinyandura. Makadini hama munashi, ndoitwa Tete Makovi. Tinotenda nevedare. Tikapinda mukati mesoko raMwari rine mhando dzakawanda dzemhuri dzatinowana mukati meBhaibheri. Pana Genesis chapter 1, 2 tine vaviri vanova Adam naEva. Itori mhuri yakaita sei? Yakakwana. Genesis chapter 1 tichidzika oro Genesis chapter 5 iyi inonyatsobuditsa pachena kuti Adam akazoita mwanakomana nevanasikana, yave mhuri ina mai, baba nevana. But tichidzidza mukati meBhaibheri tine mhuriwo dzema-extended families. Abrahamu achigara naLoti. Tine maexamples akawanda tinogona kutarisa mukati meBhaibheri. Saka issue imwe yatoda kuti tinanganidze inyaya yema-extended families, nyaya yema-in-laws. Ndichida kuti nditsanangurewo zvekare munyika yedu yeZimbabwe, ongororo iri kuitwa iri kupangidza kuti vazhinji vanhu vari kurambana. Pane chimwe chikamu takataura tikati foni yeSamsung, vamwe yavaita haichengete battery, foni dzekumashure dziri kutolasta longa pane mamwe mamarriages. Vari kuongorora kuti mareasons ndeapi. Imwe reason yavakaona inyaya yebonde, imwe iri panumber 2 or 3 inyaya yema-in-laws. Kana yema-in-laws isiri panumber 2 iri panumber 3, oro yefinance kana isiri panumber 2 iri panumber 3. Saka nyaya yema-in-laws ndeimwe nyaya inonetsa chaizvo, because chinoitika kune vanhu vari kudanana, especially mukomana nemusikana, vanenge vari 2 vari 2, hapana nombowanetsa, vanotengerana machipisi avo. But as time goes on, vakuenda towards marriage, pakupinda ma-in-laws, because maybe world view yedu muAfrica I am because we are. Pakubuda maishu ekuti anenge ari MC ari kubva kumurume here kana kumukadzi, homwe mari iri kuenda kupi, vari kunogara kupi, this and that. Saka ndo imwe nyaya toda kuti tiongorore. But imwe nyaya unogara uchinzwa vanhu vachitaura inyaya yekuti ihama yemukadzi. Sekunge hama yemukadzi inenge inonzi inodya mazai, dozen remazai pazuva rimwe chete, ari free kuita whatever zvaanoda. Ameno mai Makovi munoiona sei kuti hama yemukadzi inoita kunge inobatwa zviri nane kupfuura yemurume? Mazvita mufundisi, tikaenda kuBhaibheri shoko dzvene raMwari rototi usingachengeti hama yake wakaipa, ende wakadhifainwa nouipi wakakura chaizvo nekusangochengeta hama. Saka chinenge chitsvare mufundisi kana kuti kusekana mukati memhuri. Vamwe vachiti hama ndeye mukadzi, umwe achiti hama ndeye murume. Asi muchavaona kuti kana tichinyanya kunanganidza
chinhu chinonzi hama chinhu chakatinakira tose tiri vaviri nekuti musha is a complete family tiri murume nemukadzi tiri vaviri asi musha haugoni kungomira woga usina mamwe mapfiwa unoutsigira saka mutaona kuti hama idzodzi ndo mapfiwa anotidini anotitsigira anosimbisa ukama hwedu hwemarriage saka iko kudzopoinda mafingers kuti hama ndeyaningi kutotaridza patsiwa nedambudziko kuti kana pasina dambudziko hama yehama asi kana yava yaningi paite nyaya vachinyandura amuone kuti hama yemukadzi inenge inofara kupfuura yemurume pfungwa yamutotaura ndiyo munotoona kutoti kana vanhu vakagarisana pamhuri kukauya tsano kana hama dzekumudzimai panomhanywa mapoto chii kana une zvawatokanganwa mai anokuti tipei mari yemadrink kana wanga wasina wanomhanya kuti zvinhu zviende panzvimbo asi kana hama dzemurume dzauya ndiwe ungatozobvunza kuti kwamusi kubika here unotoita sekuti wada kutotungamira kumapoto because unongoona kuti hapana chiri kudini apa chiri kuitwa dzimwe nguva vakauya vakutongomirirawo sadza richangobikwa manheru asi kana vomudzimai vauya vanotanga vambonzi kadrink vachienda nemastages azvona wotozosvika musadza kana vachipakurirwa muriwo zvimwe zvisingatomboitwi pamba pedu nona zvidya zviviri zvitatu zvichiiswa mundiro yemunhu mumwe but kana vari murume totogodorerana kuti zvinhu zvikwanirane mundiro uri right. Hama yemukadzi inotoenda even nepocket money kana yoenda so hama yemukadzi inochengetwa zvakanyanya kudarika hama yemurume sekutaura kwaita mama itori dambudziko but ndo zvazvitori kuti hama yemukadzi ikauya mukadzi anoda kurakidza wekwake kuti ndinogona kuchengeta wanhu pamba panapa and in so doing anosiyanisa nezvaanoita kuvarume. Sometimes pastor kunenge kusiri kudawo kuti vangu ndakagara kuda kutoratidzawo vekwangu kuti panondigere nokuti ndikataridza dry hands sezvazviri vanozobva vachitoona kuti zveshuwa hama yedu inotambura saka ndaenda kuvharavhara kuti shuwawo tsano vakaenda vachiti kwemukwasha tatohla takadekara vanoenda vane good report remurume wangu asi tikada kuvataridza zvepamba ipapo zvekuti shuwa tinogona kukwera murume uyo asina kutenga nokuti chinoitika chinozoita kuti ndibate hama zvakasiyana. Chimwe chinhu chikuru mufundisi ndechekuti varume ava hapana contribution yavanenge vachiisa pamba ipapa pakungotaura but ivo vanotozviziva kuti hapana chavari kuprovhaida pamusha saka inini ndichamhanya kunotsvaga zvihuku kunotsvaga zvimadhiringi kutosvina munhu kuti abudisevo kuti pamba pane vaenzi but kwete kuti ndozvandiri ndechitodawo kutoti zvitoitawo zvakanaka but munhu haasi kuprovhaida saka kana tadzokera paukama apa inini ndiri kutovhara mahwani nemaburi ekuti hama dzangu hadzingadzokeri dzichiti hanzvadzi yangu iri mugango ndiri kutodawo kuti idzokere ichiti kunoryiwa mafidhlongo but hama dzangu dzinozoenda ngadzione dry hands ngadzione because hausi kuprovide ngadzione kuti pamba hapana chikafu hama dzangu dzikutsiure. Elda zvokutaurwa namai musarando zvine chokwadi mukati mufundisi idi ndeyekuti hama kana dzichiuya kurogwa kwatakaita muchavona kuti vanonyanya kusumuka munhukadzi ndiye wakaenda kumhuri yekwamakove ndokutosvika ndokupiwa nezita maziona kana ndoti ndeinde kumusha ndinoreva kwamakove saka vanhu vekwamakove kana ndichivaona handichavaonise hama ndakuona ndiri part of that family saka kana vana bamnini vakauya kumba havasi kutoti tiri kuinda kumba kwamukoma vanitiinda kumba kwenyu maziona anototi ndiri kunoshanya munun'una wangu ini saka muchaona kuti mabatiro atinoita muenzi nemabatiro atoita vobho akatodini akatosiyana vese vaenzi zviri kutaurwa nayo dachandamari vekumurume kana vauya vanoenda vachiti hei maiguru vanonyima kana kuti vanenge mbuya vanonyima zvechikafu chacho. Urbanization tiri kugara mumadhorobha pane nyaya yamataura mai makowe which is good but vari kugara mufakosi
vatongoendawo maybe mavisitors vari kuenda independently pasina zoti vaenda kwamakove zvosiyana monoti panogona kuita problem izvozvo chaizvo mufundisi. Regai titi kumhunga tiri kuno kubwa tiri vaenzi vakauya pamba, ziso rinoona kusiyaniswa kazhinji patoita dambudziko kuseri. Exactly. Kana pasina dambudziko kuseri tinoziva kuti nhasi pauya muenzi uyu wabuya zvisinei nokuti wabva kwani, wawana takamira sei womwedzi edu mukati memba. Zvino wauya pakati pomwedzi hatina zvatinazvo, tatova nevhiki tichidya muriwo, tatomanya kutenga kanyama kepondo kuti tibikire muenzi, asi kuda umwe wazouya mwedzi wapera mari yakati zvakafirira tikagona kunotenga bhurera. Saka kana tiine rudo gwedu gwakasimba hatinanganidzi kuti pakauya vokoko pakabikwei, pakauya vokoko pakabikwei, nokuti tinozivana tiri vaviri mamirire ehomwe dzedu. Saka mufundisi, ini toda kudzokera panyaya yekuti zvinokonzeresa kuona, handiti mazviona, ndizvo zvatoda kugadzirisa pano. Because kana tangoti hama yava yanhingi, kureva kuti iwewo musi uchatouya hama dzobva kumurume haugari zvakanaka. Chero mukicheni unotokaruka wapinda zvamareva zviya nokuti unoda kunyatsokuona kuti vaisibva murume here, mafuta ari kuiswa achine chigubhu here kana kuti tablespoon, handiri muri kuzviona. Musi wazouya wake unoda kuongorora kuti zvakamira sei. Saka ini ndiri kuti hama handidya ihama dzedu, ngationa sare tose kuti dzatishanyira panguva yakadii. Kunyange mapasuro ama muchataura ekuti muenzi wabuda akabatei, zvinodhipenda kuti tine chinyi panguva yabuda chinyi, yabuda muenzi. Asi handirambi mufundisi kuti tinogona kunge paine maweaknesses anowanikwawo kumadzimai asi achiwanikwawo kuvai futi kuvarume. Ndinohwa imwe stori yakambotauka yemudzimai wakati baba vakangouya vakati mai vafa, mudzimai akafunga kuti ndimai vani, ndimai vake, akazhamba akati mai vangu vafa. Haana kufunga mai vake, wakafunga kuti mai vomurume. Ndokubva aenda kutenga rakito dzake, nokutenga nemakabhiji nechichi, mota yafamba mufundisi aone mugwagwa iri kunanga nepi, svike kuninda nepi, svike ndati mai vafa here, handimi kuzviona. Vapi? Zvikanzi mai vafa. Saka mota yeyo yakanaka kumusha kwake. Aona kuti zvokwadi mota inoenda kumusha. Hanzi mudzimai wakabata bvudzi akati yewe kani, yewe netoni yekuchena yakabva yadini, yapira tembo. Mazviona? Vachisvika paya vachema shwanga vari mai vake. Ndobva achidzoka pana baba zvenzi. Ndati titume vari pamagirosa. Vaida kudowedza pacho. Ndakati aiwa, matengera awaita iwawo. Ndo zvachadini? Zvachanza pano panhamo. Hakuna mota ichasunga kunotenga chimwe chikafu. Saka mai vake vakarigwa nemakabichi. Nokuti murume akabva asunga akati hakusina mota ichadini? Chasunga. Saka ndinoti kumhunga tiriko, kumunyu tiriko mufundisi. Varikowo vanoti zvokwadi vanoita chingoma ndechokwangu vachichengeta hama dzavo. Asi katodzoka shoko raMwari rinongoti usingachengeti hama hakuna kuziya hama wakadini wakaipa. Toda kutenda vadiwa vateereri, chikamu chekutanga chapfuura, tichambotora mafemo todzoka muchikamu chinotevera. The Family Circle, muri akabatana. The Family Circle, muri akakomborerwa. Watch it, subscribe and share. Makadiwa vateereri, tinokutendai vhiki rino ratiri kukumbana zvekare tichiendera mberi nechirongwa chamunoda, chamunofarira, chine musoro wenyaya wekuti Family Circle. Tine rombo rakanaka vhiki rino, tiri kuendera mberi tichidzidza nyaya yakakosha zvikuru ine musoro wenyaya wekuti hama dzemukadzi. Mai, sekufunga kwenyu ndedzipi hama dzinonyanya kudiwa, ihama yemurume here kana kuti hama yemukadzi? Okay, hama kana matororana ndona sekunge hama hama whether yokumurume kana yokumukadzi mese pamunobatanidzwa paya manyama imwe. Saka matove mhuri imwe, hapasina achati idzi ndedzangu idzi ndedzababa, no, tato chinhu chimwe. Tinokutendai mai. Chinhu chandakaona nyaya dzema-in-laws inyaya dzinonetsa zvekare paongororo inoitwa kana kuti yaitwa kazhinji kacho munyika yedu yeZimbabwe
zvakaonekwa kuti madhivorce akawanda anokonzerwa nenyaya dzema-in-laws, because remember world view yedu muAfrica, I am because we are. Saka iye zvino zvitaakumbopinda mumastreets, mumugwagwa, mumatare, timbonzwa kuti vanhu vari kuti kudii pamusoro penyaya inodakadza yatinayo ine musoro wenyaya wekuti hama dzemukadzi. Nhau inoitika ndeyodai nhau yekuroorerana iyi ndeyekuti pane pachida kusungwa ukama, ndo zvatinoziva isisi takakura kumashure taiti kana wachinge uchinoroora zvirova kuti tiri kunotsvaga ukama. Saka kana uchinotsvaga ukama, saka zvinoreva kuti tinofanira kuti tichengetane pamatambudziko mukuwana imomo. Zvino dambudziko raakuitika mukore uno manje vari kuroorana vechidiki avo havasi kuroorana vachitsvaga ukama, vari kuroorana vachitsvaga mari. Saka mukaona manje kuti kugarisana kwacho manje kunonetsa, because mumwe nemumwe anenge achitarisa mari pane mumwe. Kana uchingosina mari rudo hapana. Saka nawo hama dzemukadzi kana dzichinge dzazouya manje, mukadzi anozoita dambudziko riri rekuti anenge achifevhera hama dzake, murume ofemerawo hama dzake. Saka zvirava kuti rudo hapana. Saka imba iyoyo yakatoparara. Saka chinhu ichocho manje kuti chipere manje ndizvokuti pane pakuda kuti pachita madzisawira kana kuti vanatete, kuti dambudziko ravako mazuva ano, vana vemazuva ano vari kuti anatete hakusisina, but isisi takakura tichiziva kuti kuna natete kuna nambuya. Nyaya dzikaita saizodzi dzinoenda kuna nambuya, dzinoenda kuna natete. Kana kuti uchinamata sesu hedu tinoenda kuchechi, nhau iyoyo unouya nayo kuchechi, nhau inogadziriswa kuchechi. Hama yemukadzi kana ikauya ihama yako, hama yemurume kana ikauya ihama yako. Saka zvinhu zvinofanira kunge zvichingoenzana, hakuna kwokuti iwe unofanira kuchisaidira rimwe side uchisaidira rimwe side. Saka zvinoita kuti zvinotouraya imba yenyu. Saka roora rinofa, tide zvakadaro. Mukatarisa muchiona mararamiro yedu atiri kurarama nawo panguva dzinedzi, zvakaoma kuti ma-in-laws agarisane zvakanaka. Asi nini hangu ndoda kutora mukana uno wekutenda kuti handina dambudziko nema-in-laws angu. Zvese zviri kuendeka zvakanaka, ndinongova treta 50-50. Kana ndikaendesa shuga kumba kwedu, kuma-in-laws kwanguwo ndinongoendesawo shuga futi. Saka tiri kugarisana zvakanaka, ndioni pane dambudziko. Vanosangana nema-challenges is because havasi kubudirana pachena, number 1. Number 2, vanenge vachifunga kuti pamwe mukwasha wavo ane zvinhu zvakawanda, saka vanenge vachida kuti vawane zvinhu. Avowo zvekare vanenge vachiti mwana wedu ane zvakati, saka panoitira kudhonzerana. Nema-in-laws angu zvinhu zvakanaka, even kunze uko hama dzangu, mukabatana zvakanaka, if 50-50, musaite 2%, kumwe kune 99%. Mukadaro munocreata matambudziko mukati mekugarisana kwenyu sedzimhuri. Mhuri chingobatanai semhuri, musaratidze kuti uyu ndakamuvenga, uyu ndakamuda kana ndakaita sei. Inini vanhu vese ndinongovabata zvakafanana. Hama dzangu, hama dzekumukadzi ndinongodzibata zvakafanana, nokuti tose tiri vanhu. Ndoda kutenda hangu dai Mwari angakuitirai zvakanaka mukati medzimba dzenyu, mungakomborerwa, mungadzidze pachinhu ichi kuti ma-in-laws haasi akashata wose. Ngatiratidzanei rudo tese, zvinhu zvifambe. Chekutanga ndichengoziva kutoti vanhu ava kana wakaroorwa une 25 years, so kuzokavhira 25 years idzi unavo chitori chikoro. Degree chairo unotoita 4 years but hauzvipedze zvese. Watimo munhu hausina mbokura uchigara naye. Chinongodikanwa pama-in-laws kutaurirana, kujekeserana. Hide and seek ndoiri kukonzeresa kuti dzimba dzizhinji dzidonhe. Point number 1, amwene vakauya vanoda kutaura nemwana womukomana, vada kuita ma-extra hours vachitandara, vada kutaura tumwe tunhu twandisingafaniri kunzwa inini. Wozonge ndoto murume wotozouya wongondiudza kuti kumusha kwako kutinzi zvakati, kwauti nani
nyatsondijekeseraka haajekesi achizoti nyaya yabva neukoko. Ko kana tachinzi takaroorana tamurume nemukadzi tabatanidzwa nesvitsa tanyama imwe chete, zvanga zvakadi kuti mai vogara apa votaura nyaya yavo, ini ndogara apa semwanasikana wavo akauya mumusha nemwanakomana wavo, toisirana pachenaka. Kana ndichibatsira ndinobatsira nemwoyo wakazara nemwoyo wakachena, ndichiziva ndiri kuita zvinhu zvedu. Asi nyaya hide and seek ndo inozokonzeresa kuti kana ndaonawo vekwanguwo kwandakabva ndinotozopedzera ndakutoitawo mapapiro. Kana iri mari uyo anotora achipa mai vake, indotora nchipa mai vangu. At the end hapana chinobuda. Semuenzaniso, pane imwe mhuri yatakambobatsira counseling, vakanga vachengeta 1000 yavo vachitoda kuvaka. Mai ndobva vauya nechichemo mai vemurume, ndobva anokora hana kundiudza achiti achakavhira. Inini mai vangu ndobva ndamuudza murume akati hatina. Ndobva ndanotarisa paye panga pakachengetwa mari, ndobva ndaona yakashota. Anoti handina kubvunza. Ndobva paita imwe dambudziko futi, murume ndobva anonokora. Mukadzi ndobva anocheka kuti apiwa mari yabvepi, ndokunoona paipe pashota. Mukadzi akati handichabvunza. Ndobva kwaitawo dambudziko, ndokunonokorawo kusvika mari yapera. Kuzobvunzana kuti ko mari, akati aiwa aitora ndiweka, inini ndinogotora ndindakashanda here, asi ye mukati makaiziva kuti ndindakatora. Saka zvinenge zvakutokonzeresa corruption mukati memarriage, mukati medzimba. Saka zvimwe zvacho nazvidi kana prayer, zvinotongoda kuti vanhu muonesane pachena. Mumba medu takamira takadai, kana ndirini hama dzemurume dzikasvika vakandipawo nzvimbo yangu inini samainingi, vakauya mumusha kuzochengeta musha wavo, vakandipawo trust, vakandipururudzira mafiriji chii pamberi ruzhinji rweZimbabwe. Ko nhasi vakuzotadza nei kunditrasta ndinogona kuvachengetera musha wavo. Chaakuzonetsa chiko kuti vanoti kana vauya mwana wavo, naiwe Jeffrey imbouya pano, vomunokera padho, Jeffrey wobuda wotonotandara 1 hour 2 hours namai vake. Koko wadzoka mamuchitiko? Hapana, 2 hours mama kangonyarara. Izvozvo manje zvinoita kuti marriage yedu iite maburi. At the end ndipo unozoona sekuti mainini vakauya ndeyotogarawo musipeya namainini tatitaure hapana. Saka marriage inotanga kusheka nezvinhu zvisina basa. Saka what we need is kungoonesana pachena mufamily medu, zvakamira zvakadai. Ivo vaberekiwo ngavauyewo vasingati divide. Kana vakabvuma kuti ndiroorwe nemwana wavo, inini vangu vabereki vakabvumawo kuti mwana wavo andiroore tive nyama imwe chete, vabereki ngavauye seumbrella tichivaudza takamira takadai. Vakauya nebad advice vakutoti influencer. At the end marriage inoparara. Ndadzokera futi kunoita edition kwavanga vambomainasa kumhuri, uye adzokera futi. Saka ingori back and forth isina basa inenge ichiitika. Mazvinzwira nyaya iyi kubva kune vari mumastreets mumaguta vachitsanangura nyaya iyi zvakanaka chaizvo, kuti mhuri dzedu dzingagarisana sei zvakanaka tichidanana tiri hama pamwe chete. Takudzokerazve kune vedare vachirapanura nekubhedhenura nyaya iyi yekugarisana zvakanaka semhuri. Vakuru vanotaura vanoti kangoma kanorira kachiti kwangu. Rimwe dambudziko rinoitika kune vanhu vakawanana vanenge vachiti kwavo zvivanakire, but kana vanhu vachinge vatoroorana vave nyama imwe chete, which means hakusisina zvekuti mai vekwako kana kuti baba wekwako kana kuti bamunini wekwako, tese tave mhuri imwe chete. Ngatirambe tiri pachivhitivhiti apo vedare vari kudzumburudza nekurapanura nyaya inozipa zvakadai. The family circle, muri akabatana. The family circle, muri akakomborerwa. Watch it, subscribe and share. Tinotenda vadiwa vateereri nekuteerera kwamuri kuita. Makomenzi enyu tiri kuaona, feedback yenyu tinoida. Tiri kuenderera mberi nenyaya iri kuzipa chaizvo, nyaya tiri kudzumburudzana pano ine musoro wenyaya yekuti hama yemukadzi. Toda kuti tichinyatsonanganidza nyaya iyi. Chana ndichida kukumbirawo kwamuri kubva mapanelisti. I've seen vanhu vari kuchata these days, mukomana nemusikana, sezvandataura paintroduction, life iri rose, vari two only. I don't know, ndeipi counsel yamungavape vari vaviri, especially muno muAfrica, because I've seen kuti vasikana vakawanda or even vakomana again, they are affected nekuuya kuri kuita veukama. Oro mukomana anogona kutonge cousin sister or cousin brother yake atouya
haasi kutaura kuti ari kudzokera rini, atouya nemabhegi ake ari ngotaura kuti aiwa mai guru muchato wenyu wakabuda zvakanaka. Ofuchi madreams avanga vanawo vanga vari kugara vari vangani? Vari vaviri. challenge but toda kupa masoko ekurayira kuti vanhu vazogara vakangwara. Kana tichiroorana zviya, watora musikana wako, murume nemukadzi muchivamba imba, musati mapindamo mumba, unofanira kuita ruzivo pamusoro peculture, pamusoro pefamily background. Izvi zvinhu zviviri zviri very important. Somuenzaniso, ukaenda kumasvingo uchinororako, mari dzoko dzakati kwire. Unofanira kugara uchiziva kuti kana ndaa kunorora kumasvingo handindi ndakabata 1000, ndinoda mari svinu kuti ndinotora mudzimai kupi kumasvingo. Ende kana ndarora ndachata ndichibva nemudzimai wangu kumasvingo, petinodzoka tichiti tachata taakuenda kumba kwedu, ndiri kutaura tsika dzevanhu vari kumasvingo nekumidlands muarea iyoyo, vanouya kuzombogarawo nemi kwezvimazuva. Havauye mazuva mashoma shoma ba, vanombogona kugara mwedzi wokutanga wose vanenge varipo vachifara vachipemberera nemi mumba makazara kuti chakata. Izvi ndotaura semunhu ari exposed. Saka ndoziva hunhu hwevanhu vekupi vekumasvingo kuti vanenge vachitofara nemi, imi muchiti muri kuda kunge muri two. But this has been necessitated nemhaka yebackground yewanhu vekupi vekumasvingo. Vasiyana nemamwe marudziwo atina mukati menyika ineyi anongotiwo kana matanga imba, tanga imba yani imba yenyu. Saka that's one contributing factor. Imwe contributing factor, kuda ndini mukomana mukuru, baba vakashaya, mai vakashaya, zvinun'una zvinotochengetwa nani? Neni. Nezvekwaba nini zvinochengetwa nani? Neni. Kuda ndini ndoga ndakatomira kumhuri yose. Saka unocheuka anongoti mukoma variyo Harare. Saka kumba kunosvikirwa kuHarare, kumba kwani? Kwamukoma. Handiti mona. Saka mudzimai anofanira kuziva background yemurume wani? Yemurume wake, because ndo zvinoita kuti vanhu vazouya mumba menyu. So it's important to know kuti vanhu vari kutiingawa vari kuuya nemhaka yei ende ihama. Handitika. Saka kana dzauya dzinobatwa sei? Ndaramba yataurwa nahama yangu Rotina yekunzi ndini ndiri kuprovide. Okay, vamwe muri kuiona sei nyaya? Regai nditsigire point ndisandaenda pane yavaramba. I think point yakakosha kuziva even vekuroora patinombotaura paya, kuti pamunoita courtship udza umwe wako mamiriro ekumba kwenyu, kuti isusu kwedu uchiona ndakadai ndini mukomana mukuru, and by virtue yekuti ndiri mukomana uku ndiri kumasvingo, zvichareva kuti dzinzara ndichachengeta rakati kurei. Ndototarisira kuti at a given time pamwe nechibhadhara fees yevanhu 4 kana 5. Handiti, what's our plan kana tasvika pakadaro? Isusu watichazokonzentrata pavana vedu rini, nepakuvakawo dzimba, nepakukura mumarriage yedu. Because chinozofrustrata uyu musikana ndechekuti zvokwadini anakaplanawo kuti ndichagara kalife karibo, and our income yaitikwanisa kuti tiite nekalife ikako. Patike zvino taakupatsanura income nepai 3/4 iri kuenda kuHama, isi tiri kusara nekota. Ice cream yandaifunga kuti tichalive resabath haichabudi nemhaka yekuti tine rudhende rwevanhu kwatiri kusapota. Saka ngazvibude pachena during courtship kuti ndo zvichaita. Usatora umwe wako nesurprise, because iyewo kaarogwawo haazvizivi. Pamwe vakangokurawo vari vaviri, vari ivo namai vake nevamwe vaviri, kana vaibetsegwa vari kushe kwemusha. But ava vari kutouya otopfeka, ndiwo wakutotanga wakutowedzera poto. Uku muchiri tu hamusati mava nevana, poto yatotanga kuwedzera, makutotanga kukamura salary, maschool fees yako yakutopindigwa ichinzi ngainosapota uku. Hauchazivi manje kuti saka ndo zvandakaroorerwa here izvi. But zvikava pachena kuti during courtship kuti zveshuwa pamwe zvinouya hatingazivi kumberi, but as it stands tinogona kuzosapota vanhu vakati
vakati wande mufundisi kusapota vanhu mufundisi hakuna kushata hakuna nekuti musha unotonakidza kana uchingwa nevanhu ndo zvoita kuti musha udziye asi chatoda tivhure masiso mufundisi nana elda vana baba vakamirira vana baba pano ndechokuti vanouya kuzochengetwa vakawana vanhu vaviri vachidanana vakasungana chero mweni wasvika wedha ndiwo mukadzi kana ndiwo murume agoni kupinda pakati pedu uye vanouya ngavazive kuti vari kuenda kumba kwevamwe ivo vachinya vaenzi dambudziko rinozoitika iri mufundisi vamini kana vauya vobva vachototi panopambapo mukoma wangu ende kana yazongonzi pambapo mukoma wangu nyaya yatodi saka kuendi pangu ndepapi kana paapo mukoma ende kuratidza kuti nyange mumabhedhurumu muya mamaipinda mukoma asati aroora hamuchagoni kuti mungonobheura muchipinda kumukoma ndakashama but noti mubuya haana mabhoundaries unogona kuramba achingofunga kuti ndichino mukoma wangu uya wazuru mbeu madho neodrop mamukoma wavhura watora sutu yebleki inde akati idhasta kuti murume wangu nguya anopfeka musalati saka indiri kuti zvinodzokera kune vaviri vakaroorana kuti hama dzichengeteke tifare nehama dzedu dzigare pamusha pedu zvakanaka hunge isi tiri vaviri tadzipa maboundaries. Thank you. Vachinyandura mamune comment era ndichitarisa from the reverse side kutaurwa namai makoyo isusu hama isusu kune vanhu vanoti kana waendesa mwana ari kuchengetwa ndibamunini waenda tinenge touya tomubvunza kuti ari kugona kubika here uri kupiwa chikafu chakakwana yavari kutaura kuti ava vanenge vakabatana but hondo yakubva kunze kune avo kozoti nai mufundisi mukudhiskasa kweduku zvingave izvo here unotoona kuti baba iwo ndiwe first born zvataurwa izvo ini ndatango yangu mhuri but baba wachiri kundikwikwidza wachiri kuita vamwe wana wakuzvarira inini wana manje kuti wauye wachengetwa kumba kwani kumba kwangu in the name yekuti waningina wani wako takakuendesawo kuchikoro tingazvarira here vana vedu vamwe vana nepamabhedheni pane yavataurawo yekufirwa nezvimwe zvakadaro. That's an unfortunate situation. But yekutoti tikutoda kupa munhu ndibaba munini variko nemudzimai wavo vari kusenza but vakuda kuisa bhedheni kuti endesawo mwana kupi. Thank you so much. Yeah. Pane pechipiri patanoda kuti uye but apa hoko dzataisa ndedzekuti kuna vanhu vari kuchata background iri very key and another thing muAfrica beside nyaya yemataura emaculture whether masvingo midlands tichagona kuchengeta vamwe vanhu ingari yezvirwere kune covid tinogona kuchengeta vana baba munini baba mukuru ngatingozivai kuti muAfrica actually word rekuti extended family harisi redu maAfricans we are one family so ndiri kudawo maseconds mashoma imwe advice yamungapiwo kuhama dzacho idzodzo dziri kutumira vana whatever kuvavira vachangotanga mhuri yava vachiri muhoneymoon stage hapana uri because chirongwa chiri kuteererwa nemunhu wese hapana here because Solomon anotaura kuti usarambe uchingonuka pamba pehama yako anopedzisira asvotwa nani newe hapana here advice yatingape kune hama dziri kutumira vazukuru vana kunorerwa nevaviri ava vachangotanga imba yavo. Indandoda kuti weukama ngatipei vaviri ava mukana wekuti vambofara. Bhaibheri raipa gore murume asingaende kuhondo, saka ngatimbovapei mukana wekuti vamboita sei, vambofara. Zviriko misengwa iriko inoda kuadhireswa but ngatimbovapaiwo mukana kuti vasununguke. Plus also ngatisadzidza kunotora hove dzaraurwa namukoma, asi ngatinetsere mukoma kuti ndidzidziseiwo kuraura, kuti ndigone kuraura. Tikaraura takawanda usavi hunowanda mukati memba, zvinhu zvinoreruka. Ndanichida kupinda mufundisi ndichita kunge ndinopokana asi ndisiri zvangu ndichiti Pokane. nokumunyotiriko ini ndikuda kuti nditi kune vakateerera vane vana vanofanirwa kuenda kuBuluwayo kana kuHarare kuchikoro ndo kuna mukoma. Hatichavati isusu chimirai gore kusvika vambodanana kwegore nekuti nguva yekuti mwana aende kuyunivhesiti ndo gore akufanirwa kutoenda kuyunivhesiti mukomana. Saka kuna mukoma wake ndo voga vanemba kuHarare, saka ndo kumba kwacho kokuti anoenda kuyunivhesiti. Mari yekuti anogara paparezi hatidini, hatina. Chotoita ndechekuchibatsira mwana unosumuka patiri kumindisa netundu kuna mukoma. Mwanangu
zvainaka kuti mukoma vange vari voga nemudzimai asi kana wasumuka chirega tikuraire zani ava vanhu vakaroora nazuro vanofanirwa kufara vanofanirwa kuita zvinhu zvavo chipai mwana maboundaries chipai mwana chenjedzo nokuti chikoro unofanirwa kudini unofanirwa kuinda handiti mazviona saka ndo pandinoona panoshayikwa communication kana kusina unorayira mukomana kubva kumusha mukoma muchigamuchira mwana mumusha watouya kuchikoro tangaenda mai kubedroom mwana watouya hapana kumwe kwandinganeendesa ndo paanofanirwa kuuya chingaote mananga akwe paana risina chinyi chigadzirira uyu mwana mudoko watowana mwana mukuru iye asati ane newake kuti ahwise machallenges anogona kudini kusanganwa napo nekuti iwo wagara nemudzimai wako wamuudza mumba yemukati maexpectations nekuti mwana watouya nekuti budget ratokanganisika then wakuchinda kune mwana wamai yako ndimakazvagwa mose tatenda ngatiwirirane munoona mukadzi uyu ndo wangu uyu unogona kukushatira asi ndowani ndowangu unogona kukutira zvausingadi asi ndewani ndowangu iwo hauna kana right yokumudavira kana kumutuka because asi mukadzi wani kana watoita problem yaudzani udzeni kana wakangwara ndo shamwari wanofanira kuti uite shamwari yako ndo mai vatova mai vako pano handiti wopa mwana maboundaries handiti mazviona kwete kuti utaze kuti ndakuona tachomubata sei umubata sei mukomana uyu akangodzikisa bhurukwa ndomuti bamini bhurukwa miradzika iwe ungoti mwana wamai vangu mwana wamai vako handichagoni kumuudza kuti bhurukwa radzika saka zvaakuda murume wakasimba murume unoziva unogona kuita intermediate kuti vaviri ava kugona kudini kugarisana zvakanaka uye vanochengetwa vaya pasta ngavazive kuti tiri kuchengetwa because umwe unomuchengeta asi anobva atoda kumirizana newe kana kuti achade kana kusuka ndiro kana kubika nditete vauya tete vadiki kwandiri inini kana chero vari vakuru kana indiri kubuda kuenda kubasa ndinotarisirawo zvokuti pandodzoka ndowana sadza radinai rabikwa handitarisiri kuti tete vati aiwa zvendiwe makoti pano chisa unouya kawotibikira hanzvadzi yangu saka ndingango vanhu vanotanga kutaura zvisina basa but kana utoripo ini ndichibuda kuenda kubasa ndini ndiri kuita kuti muzorya tichibetserana bhudhi wenyu iwewe satete chichaira kamumba chibika kasadza touya hedu torya chimanheru chero uri mukomana uri bamunini handichatsvagiusikanopane munhu chero uri mukomana uri kueji yakuravo yekuti wakugona kubika ini kana ndabuda ndoexpectawo kuti pandinodzoka ndowana bamunini vabika ndowanawo vatsvaira imba ndowanawo yadhi yakadiridzwa gadheni chairo unowana pamba pane vakomana vakasvika vari kuti tiri pamba pabhudhi wedu asi gadheni hapana toda kuuya pane umwe mubvunzo maminitsi edu ari kumhanya but maissues ndiri kuona akawanda chaizvo mubvunzo yandinayo yakawanda panyaya yehama yemukadzi musakangane musoro wenyaya mubvunzo wandaida kumubvunza ndewekuti mai makove sister rotina nana baba why is it that mainini vanogashirwa zvakanaka ende mainini vanodiwa nemudzimai murumewo haana problem namainini ndimuramuka but bamunini why pana bamunini apa pachinetsa idhimoni ripi rinaro pana bamunini ndingagone kubvunza again kuti baba vemukadzi havana dambudziko ndingati baba vemusikana nemukwasha hapana dambudziko apa tezvara mukwasha but I don't know pana mbuya pana amwene nemuroora pane challenge chii idhimoni ripi riri papa regai nditaurira namwene nomuroora mufundisi idi pane nyaya asi chandinoona mufundisi ndichiti kumhunga mbiri kwekumununi ndoda kutanga nemadzimai akateerera vari varoora kuti nyaya ingori pakugwirana munhu mumwe chete ndo pane hondo yavamwene nomuroora tiri kugwirana murume umwe mukadzi ari kuti murume wangu mai vari kuti mwana wangu saka hondo iyoyo manje umwe wakabata right umwe wakabata left todhonzerana ndosaka mushihwa kuchinzi varume vanokasira kufa especially kana paita hondo pakati pemuroora navamwene because unoda mai vake oda mukadzi wake mese muri kumudamburirana haachazivi kuti oita sei saka mufundisi is just a war of love chinodiwa panodai vaviri
vakagona kunzwanana kuti vari kuda munhu umwe zvakaenzana. Handii mukuzviona zvaita kuti hondo iyo isadini igadzirike. Handii mukuzviona nekuti tose toda munhu umwe chete. Dai takanga tikagara pasi tikanzwanana kuti ndo love yatinayo. Ende tose muchaona kuti munhukadzi inini izvezvi ndakadai mwana wangu mukomana anesu ndomuda zvisingaiti. Ndomuda nokuti ndiye mwana wangu mukomana. Akanorora mukadzi wake ari kunorora mukadzi anodini anomuda. Imwe nyaya yozoitika kuti hondo iitike ndeyekuti taakuda kuti inonzi individualism. Ndoda kuisa hedge pamurume mai vake havafaniri kusvika padhuze. Handii mukuzviona but ivo ndo wavo zvemwana. Kana vakauya kumba kuzoona mwana wavo mukomana regai ndivasiye vari musiti room vaitaura nyaya dzavo ndichinobika vangazondiuraya nhasi. Handii mukuzviona mwana wavo vakutaura zvinhu zvokumusha kwani kwavo ende ari kutaura namai vani vake. But iwe muri kutaura zvinhu zviri very powerful. Iyoyo inyaya ndakaona kuti haiunderstandwe nana mai vasati vane varoora. Chokwadi vana mai vasati vane varoora vanogona kusaiunderstanda nyaya iyoyo mufundisi nekuti havasati vapinda mukati meshangu dzacho. Ndachida kuexplaina kuti inini ndakakura ndichibikira mwana wangu mukomana anesu zvaanoda kudya. Handii mazvona mama kuda ndaimubikira muboora nesadza rakadai pota nekokoti sangana. Pandinoona mushanya anesu aroora ndiri kungoexpecta kuti mwana wangu ari kufidwa here nequantity yesadza raidini raimbopuhwa riya. Unzoona mwina kuti mwana wangu uri kuurawa pano nezvaro ndosadza rinopuwa murume unomukira kubasa iroro. Saka muchaona kuti pachinamba kuti chifoni iyoriyo mai vanoda mwana wavo inde wangonobika sadza iroriya. Mai ribika sei mai wokudzwa neomboora taisa chidovi ndidzidzisei zvaidliwa nemwana wedu ndoriti zisadza iroro mupoto mundiro nemuboora iwoyo waiswa chinyi ndonopa murume iyo chiti kuti idlaiwo kwaina mai ndozvoifarire iwe. Tinobuda takafuirana navamwene handizi kugutsa handina kwadereti aiwa mazuva ano wakudya spaghetti ndaita zvavareva ende vanenge vari contented kuti ndikudini ndikuteerera but the war is avanda kutadza kuti mwana wangu ndomuziva iwe kuti murume wangu ndomudini ndomuziva. Ndoda kutaura panana baba mudiki. I think chinoita kuti nyaya yana baba mudiki inetse mukati memba nyaya kuti panouya mai guru baba mudiki havasi kurecognize kuti mai guru number 1 ndi mai. Mudzimai wemukoma but ndi mai guru pamusha. And then chimwe chinokosha ndechekuti baba mudiki kana mai guru vauya pane muridzi wepamusha. Saka vanofana kudzidza kuteerera muridzi wepamusha. Somuenzaniso kana taisimbopfekedzana hembe baba mudiki vakufanira kunge vaine hembe dzavo mukoma vaine hembe dzani izvozvo zvinobvisa conflict mukati memba nekuda kwehama. Nekuti baba mudiki vakaramba vachipfeka sheti yamukoma mai guru vavo vachava aina vachiti ndaainira murume wangu vobva vaona masikati ndo yakapfekwa nababa mudiki. Baba mudiki wangoti pfembe wakanoitora ndobva vaita sei ndobva vaipfeka. Ivo vakaprepara kuti pachapfekwa sheti izhi ini ndichapfekwa rogwe rokuti rinoenderana nesheti ipi iyoyo. Zvinhu zvese zvaenda mudondo hondo yobva yaita sei yatotanga. Saka vana bamunini ngavadzidze kurecognize kuti mai guru ndi mai ende ndiwo muridzi wepamusha. Ivo vatowo mwana pamusha iwoyo. Thank you. Mune zvekutaura. Yes, indachida kutaura yana mainini kuti sei vana mainini vari izi kuchengeta. Ini ndakambogara nguva yakareba sitereki nababa mukuru wangu. Chekutanga ndechekuti nasisi ndinotumika even nababa mukuru. Hapana pandaitumwa pandairamba. Chero ndandisingadi magetsi akaenda sisi vakati mukai na4 udzisire baba mukuru mvura. Ndaitomuka na4 vomuka mvura yadina yatoboila yatovapo chavo kumuka vachigeza. Kukai kwava neschool run inda unotora vana pinda umota unotora vana zvekuti ndava nedegree nechi ndandisingazvifungi ndandiri pamba baba mukuru. Ndaimhanya nemota ndakavhetemesa school run kuziva time. Ikai mota yakuda kuenda kuservice ndapinda ndanoisevhisa ndadzokera ndanoitora kuteerera kauko. Kuteerera sisi kuteerera baba mukuru kuziva kuti pano pandiri ndiri kuchengetwa. And I'm grateful nekuchengetwa kwandiri kudini kwandiri kuita nekugara kwandiri kuita nababa mukuru nasisi.
asi zvikaita reverse kuti chibamunini chogona kunzi school run hecho nemota chakakona chakadai, vanhu vari kutarisira kuti vana vadii vange vasvika pamba. Asi munhu akona nekoko achienda akutodzoka manheru kuti zveda kashoma vana mainini vanoteerera in principle. Yesi kune vamwe avo vanogona kuzopinda bedroom rabamukuru hazvishaikwi, kune vamwe vanozodaro, but kashoma kuti mainini varambe kuteerera sivakoma vavo. Asi bamunini vanogona kuita. Ndine mubvunzo. Alright, munda kutaura. Mabvunza pasi. Hakusi kuti here baba mukuru vanda kumenyapwa. Tinogona kuona sekunge mainini vasingatadzi. But zvinhu zvavo zvikatadzika zvinoregerereka zvikuru. Wazimba mukuru aringa achingoti ipwa yani. Yes. Ndine mubvunzo wandaida kubvunza kuna namai, one word answer. Ndeupi mwana anochengeta, mukomana kana musikana? Mubvunzo wenyu iyoyo unoita kuti tigorovhwa nevana vakadini vakateerera. Asi sekunzwa kwamunoita zvichitaurwa mucommunity, regai tiutaure from experience. Handitika ini kuona kwangu mwana unochengeta amene chandataura pano mwana unochengeta, mwana unodini unochengeta, nekuti varukuru varume vana baba kare vaiti kana vakazvabva mwana mukomana voti musha wasimba, musha watsiga, tawana muchengeti. Uchachengeta nevanin'ina vake nehanzvadzi dzake kana dzarambwa dziuya dzochengetiwa. Handi maziona. Ndo pakabuda nyaya yekuti vana vakomana vofevhewa kupinda vana vasikana. Asi zvozoonekwa kuti kunyange mwana wemusikana uri kunzi uchaenda kunorooriwa, ndo vana vari kuba mari dzinorehwa navarume nemagirosari kuendesa kuna mai vani nababa vani nababa vavo, ndo vana vari kushinaira futi tochengete vabereki vavo. Saka ina am just saying kuti mwana unochengeta, mwana unodini. Imi munoti mufundisi ine ndirowe masvingo atirovi mkhwa takavika mupinyi. Mwana musikana anochengeta vabereki. Sure. Kudarika mwana mukomana. Thank you so much. And ipapo itori chokwadi zvokuti vaya vanoda kudzidzisa vana vakomana chete vachiti vana vakomana ndo vakakusha ende akasenga zita rangu vari kudorashikigwa, nokuti mwana musikana ukamudzidzisa, if you empower a woman, you empowered the whole nation. Thank you so much. You have empowered the whole so family. ndada kuti program basa rayo ndeyekuraira. Ndada ndidzoke kwamuri, mataura zvakanaka chaizvo. I've seen kuti vanana baba vari kuuya mazuva ano. Tiri kutaura nezvenyaya yehama yemukadzi, but at the same time tutaura nyaya yema-in-laws. I've seen varume wekuti akanga angoroora bedzi zvapera. Mai vake, as I'm speaking now, vachiri vakapfeka t-shirt. Pamwe yakashandiswa pama-campaigns, pamwe ndisimba makoni, I don't know. Ndo yavachiri nayo nanhasi. But vasikana, I've seen kuti vane nzira dzavanoita dzekurangarira kwavakabva, but vakomana 00 akaenda aita sei aenda. Pane shwiro here dzeupenyu dzatingabatsira apa? Zviri paviri mufundisi. Pamwe pacho unomanipuletwa zvekuti unokona kuibata yekuti uende kumba. Nanamai Aiwa kana mukati memba, because paya mambounzwa muromo wandaramba uya wekunzi ndini ndiri kuita sei, ndiri kuprovide. Ndibate muromo ipapo mirai handichakumiriri. Munoziva kuti vana vakomana varume generally vane kakunyima soka vanoita. Even ukatarisa pafamily setting ameno zvazvinongoita ivo vanenge vasingatodi kupa vana mai vavo, iwe ndo unotozoita hondo yekuti naiwe hausikuonero kuti mai vashama vakachena vane gogo. Mira ipapo ndimuri kukontinya. Toda kutenda vadiwa vateereri, tichambomira muchikamu chechipiri totora mafemo toendera mberi tichidzumburudza nyaya mwana anochengeta, mwana mukomana here mwana musikana, nedzimwe nyaya dzatichakumbira vedare mumaminutes mashoma kuti vatibatsire kuti ndapi madisadvantage ekuita mabusiness deals nema-in-laws. Kugara paimba yatezvara yababa zvinogona kuafekta even nyangwe mari munoishare sei 50% here kana kuti unoenda kune need. Ndemamwe maissues atichataura after break. Mwari akukomborerei.
The family circle, muri akabatana. The family circle, muri akakomborerwa. Watch it, subscribe and share. Vadiwa vateereri, ndofunga muri kungonzwa kuti nyaya yedu iri kudakadza yaambo. Tinokutendai nekuteerera kwamuri kuita. Ndofunga manzwa vedare vari kurapanura nekupa shuro dzeupenyu panyaya yehama dzemukadzi. Iye zvinozvi taakudzokera zvekare mumaguta nemumatare timbonzwa kuti vari kuti kudii pamusoro penyaya iyi yehama dzemukadzi, nyaya yema-in-laws. Tisabve pazvivhitivhiti. Ini muonero andinozviita ndezvekuti ukama kana watovapo watova ukama, but chakakosha ndechekuti tinzwisisane kuti hama yandishanyira kana vari tsano ndikaone background yavo yekuziva kuti munhu anofarira zvakati, bhora kana chichi maactivities iwa even vari tsano, kana vasvikawo pamba ndofanira kuzivawo kuti tsano wangu wanodawo zvebhora, kwete kuramba ndakasitika nezvinoda family yangu chete. Because ukama kana watova ukama tofanira kunzwisisa kuti ndashanyirwa nani, anofarirawo zvipi. Uyezve kana vari tsano, let's say vasvikawo pamba pangu inini ndichiziva kuti tsano wangu maybe havanawo basa, asi trade yandinoitawo inini ndine basa wacho vanoikwanisa, I should feel watora tsano ngatimboendai mumbobatawo makadai, because zvakavafambirawo mangwana vanotaurawo zita rangu mune zvakanaka. Even vana vandinobara inini vanotiwo sekuru vachitaura tsano, saka ndikasimudzawo sekuru chaiwo, ndikasimudza tsano ndatosumudzawo sekuru vevana vangu. You never know mangwana during my absent pamwe tsano ndo vachatozofambisa basa, kana iri kambani inogona kutosumuka zvotonzwa kuti vana vangu inini vakutoshanda nasekuru wavo vanova ndo tsano. Saka zvimwe zvekuti zvinofanira kuzvitarisa kuti kuhama dzemukadzi kana dzakushanyirawo zvavanogonawo ndezvipi, uchivasumudzira naiwo ndogona kuroora kufamily iri welapo, vachizivawo kuti mukwasha wedu vane zvaanogona. I think zviri free kuti vatiwo mukwasha kunoku kune zvakati zvakafanana. For example, unogona kutaura kuti ndine license but mota dzekudriva dzacho ndisina, but kwandakaroora vari vanhu vari welapo vane marori vane chiva chitoona kuti mukwasha wedu akaroora kunoku, but ane license anozivawo zvakati, vanofanira kusununguka kundishedza no mukwasha batawo neapapo taakutoshandidzana because watova ukama. Nekuti vana vandakabara inini kana ndikatonzi ndabara ndikasasenza but ndichiziva kuti pandakaroora kune mabasa vakasandisimudzira vana vanofa vari marombe. Saka ukama ndinovimba kuti unofanira kusimbiswa nometa kuti kwandaroora kana kuti kwaroorwa mwana, ngatibvunzanei tizive kuti tobatsirana sei. Vanazvo ngavabatsirewo vasina, zvisinei kuti side rekuti ndisitaroora kana kuti taroorerwa, kana tiri capable yekusimudzana ngatidziranei. I think zvinotibatsira izvozvo kuti upenyu hwedu hufambe zvakanaka. Tinodzinzwa nyaya idzi dzinotaurika mukati mekufamba umu, mukati memisha nemukati medzimba. Mune ma-challenges arimo about my-in-laws mukati memichato imomu, hama dzemukadzi, hama dzemurume zvichienda zvakadaro. But ndinofungidzira kuti zviri pachena kuti there is no marriage ingava complete kana kusina kudyidzana pakati pehama dzemukadzi nehama dzemurume, especially manje dzaakusanganisira patiri isusu vanenge vari varoorwi nevakaroorana, kuti ipapo ndo padzaakusangana. Saka Mwari atipa mukana wekuti timbowana nguo yekufara, tichidya pamwe chete, tichinwa pamwe chete, tichifara, tichitamba pamwe chete. Mwari atipa mukana. Maresources atiinawo tinofanira kuziva kuti tisati taanawo tiri vaviri akabva kumhuri idzi ndo vakatipa. Saka zvakanaka kuti hama dzigare murufaro, dzichidya, dzichifara, dzichitamba pamwe chete, especially panyaya yechikafu ndo panonyanya kunetsa vanhu vakawanda. But regai ndikuudzei vana vaMwari kuti mukati mekurarama kwatiri kuitawo muchaona kuti umwe munyora anonyora achiti kwanzi, the greatness of a man is not measured by the number of servants who serve on his table, but by the number of people who feed on his table. Saka tinoona sekuti zvakanaka, fulfillment yemarriage yakanaka kana hama neshamwari dzichifara nekuda kwokuti imi muri vaviri kana kuti muri mukuroorana kwenyu
vari kufara nekutora advantage yeupenyu hwenyu huri pamwe chete. Saka zvakanaka kuti vanhu tigare tichifara tiri pamwe chete tisingatarise kuti zvakabva kupi, zviri kubva kupi. Mwari anotiwedzera kuti zviwande, tive extension yemufaro wemhuri dzese dziri mbiri. Mwari ndofunga tikadaro anotikomborera zvikuru mukati memamarriages edu. Sevana, vabereki vedu ava vanotodawo kuchengetwa, vada kuitirwa zvakanaka, nekuti vabereki vava ndo vakatanga kutichengeta isati ako. Saka kuvachengeta vanodawo nyama, vanodawo zvekudya, vanodawo kubhoitawo gumbezi rekufuka rekuti vanototiwo vachienda kurufu. So vanokurumidza kusvika parufu vachiti gumbezi remukomana kana kuti rakabva kumusikana. Saka vabereki vanozvida izvo, mufaro iwoyo minamato kubva kuna Mwari. Saka chikomborero ichocho chinounza mufaro mukati memhuri dzanu, mukati memhuri dzedu. Ngatichingwarirei, tichiite nekuperera, zvoendawo zvichitandavara zvakare kuti vaberekiwo ngava appreciatewo zvishoma zvinoitwa nevana izvo. Kadiki diki kaitwa nemwana, kaitwa nemukuwasha, kaitwa nemuroora, ngati appreciatei. Pakuappreciata kwatinoita munotipa simba vabereki. Munopa vana simba rekuti nhasi kana vaunza switi imwe chete mangwana vakaunza nhatu, vanototi vakomana muchembera anoda maswiti ake, matoo muchaneli yekupuwa maswiti enyu nevana venyu. Saka ndinofunga kuti tikachengetedza mavalues edu akamira akadaro, panova nemufaro kudzimba dzedu, muvabereki vedu vakatirera nevakatibereka. Tikange tadaro, Mwari harege kutipa makomborero pamusoro paupenyu hwedu. Mazvinzwira vadiwa vateereri, manga muchidzidziswa nekuinfomwa zvidzidzo zvakanaka. Next time tiri kudzokazve neCopacabana part 2 neWhy Do Women Cheat. Dedi ndeipi imwe zvakare? Imwe iri kuuya tichange tichikurukura pamusoro penyaya ye-little foxes in marriage. Pane tunhu tudiki tunogona kuaffecta mamarriages, twakaita sekugeza mazino chaiko, kana kunopinda mumagumbeza munhu asina kugeza, nedzimwe nyaya dzatichange tichidzumburudza pachirongwa chino. Musabve pazvivhitivhiti. Like our Facebook page, subscribe to our YouTube channel, tag your friends. Macomments enyu tinoada, anotibatsira patiri kuronga zvimwe zvirongwa, kupepeta nekurekodha. Mwari akukombore nekusingaperi. The Family Circle, muri akabatana. The Family Circle, muri akakomborerwa. Watch it, subscribe and share. Tinokutendai vadiwa vateereri patiri kusangana muchikamu chekupedzisira. Tine maminutes mashoma. Ndofunga maissues mahanzwa vedare, mwana anochengeta ndaupi, mukomana here kana kuti musikana, zvakaipirei kuita mabusiness deals nema-in-laws, kugara pamba patezvara, or even mari toishare sei 50-50 here. Even nyange nyaya dzinonetsa pamichato chaipo, homwe yemari nemamwe maissues ekuti zita remwana rinopiwa nani, kumurume here kana kuti kumukadzi. Pamaminutes mashoma ngatirapanure nyaya idzi. Tinotenda mufundisi. Regerai ndipedzise paissue yekuti ndini ndiri kuprovida. Chakamboita kuti uye ndini ndakaunganidza mari, ndikakuroora ukauya semudzimai wangu, tikagara tese, mari aigara iripo. Pane imwe nguva mari inopera, inoshayikwa. Saka kwandiri ni munhurume, saka mudzimai wangu kana ari kuwana panguva iyoyo, ndiye anotomira nemhuri yake achita make sure kuti zvinhu zvese zvakabalansa. Whilst ini semurume ndichironda dzimwe pfungwa kana plan dzekuti ndiunze mamwe maresources. Saka hama dzinofanira kuchengetwa zvakaenzana. Tinochengeta sei? Tinochengeta tichitarisa need. Hazvibetseri kuendera kunopa baba vangu vane mari, vane business, mari mwedzi woga woga kana kuvaendesera upfu. Ine vatezvara vangu vasina kana chekudya. Saka kune need ndokwatinoadresa chi need iripo. Maybe kuna baba wangu hakutorina need yemari because mari iriko. Handiti mona. Pamwe tikutonotora futi kupi? Iko kana tikatotora totonoipfudza futi chienda kwatezvara vangu. Because ndo kune need panguva ine. Mune maseconds, time dzedu ngatidzumburudzei nyaya dziri patafura idzi. Vashinyandura. Ndachida kuisa pfungwa yekuti yamataura imwe yekugara. Kana mwana aroora kana mwana aroorwa, ngativatenderei vatange musha wavo. Ngatirege kugara navo pamba. Vanotadza kusununguka. Kunyarana kunombotanga mazuva ekutanga, but mukwasha anogona kuzongotukirirwa nezvimwe zvinhu zvepamusha ipapo kana pane zvakanganisika. Uye kana pakaita kunetsana kwatezvara naambuya, zvimwe zvacho hazviiti mukwasha aripi
aripo munoshaya chiremerera. Saka ngativatendere vagare mushaya, even mabusinesses tinoita mamwe atinoti mafamily businesses, but ngatiaite kuti kana zvichigona mukana uchitendera ngativabe vaite zvavo vaite zvavo, because kana imi musizoripo nehama zvinonetsa zvinhu zvakaita saizvozvo, zvinenge zvaane kutaura kwakawanda, but vakanga vachitanga vakanga vaine maitiro avo nemafungiro avaita nemamwe manzwi chinyandura. Hazvina kunaka kuti iwewe neni tiende kunovaka kumba kwaate zvako. Izvi ndoda kuzvitaura izvi nekuti kandovaka ikoko, kana ini ndikashayika vana vangu havasisina musha ipapo, because hapasi pamusha pani pamusha pangu, ende zvandainvesta pamusha ipapo havana kana access one yavanowana pazvinhu zvipi izvozvo. Vakomana vepaunobva kuti no pamusha pedu pana. Thank you. Mfundisi handisi kuda kuita sei kunonzi ndopokana namai Musana, asi regai nditi vataura chokwadi. If you ukawana mwanasikana wazvara the nation, handitika mwanasikana unoita kuti vandudza nation. Tichidzokera panyaya yenyu, mukomana here kana musikana unochengeta. Saka muri kuzviona here kuti kana mwanasikana akatwasuka, handiti mazviona, nemurume waarongwa naye watwasuka, because kana musikana achigona kuchengeta vabereki vake uchabetsera uyu kuchengeta vabereki vake. Saka ini ndichiramba kuti mwanasikana ndiye unochengeta, mwanakomana haachengeti. Ndikuti mwanasikana ya the central person pamhuri, ndiwo une makii, batsirawo ogere naye kuti achengete mhuri yake. Nekuti kuchengeta vabereki vedu tose kune chikomborero. Saka tinogona kuluza mablessings aMwari nemhaka yekufunga kuti vana vasikana ndo vanochengeta, vagozvirova matundundu, vari kutora mari yose vachichengeta vabereki vavo. Munozoti panofiwa kumusha kwomurume, kauti ari murume wake wazofa. Takazviita mufundisi pane musha watakaenda, munoenda kunoviga munhu wanga ari njonda muHarare, mabhenzi akaita kiu kudai so, nemalimozini kuenda kunamo, kofini rinoshamisa riri muzimota reDoves ramusati makamboona regirazi. Munosvika muti indai munotsvaka matende ekiisa pamusha panapa, because hapana pokudini pokupinda. Kunokwashwa chidhoo chechembere yanga yakagara maivigira bhokisi. Nekuda kwemukadzi wamuti mwanasikana unochengeta, waichengeta ani? Saka kana mudzimai akamira misha yese Thank you. Yes, mother, pane imwe situation yandaka experience recently seyamuri kutaura yefuneral yekuti baba vakashaya ndobva vanonoka kuvigwa, so taenda tichinoita maservices mapastors, so imba hamenoti yakapesera kuvakwa rini haina kuzopera. So zviri kunzi vana i5 vari kuUK ndo vadelay ya burial because vanofanira kuti vaone baba vasati vaita sei vavigwa. So ini nechemufungwa mumwe mao ndakangoti hadzinenge boys dziri kutaurwa. Yes, saka ndiri kuzobvunzawo kuti zvakamira sei, vana vacho vari kuya zvikanzi vese vakomana 5. Can you imagine 5 vakomana vari kuUK, kamba kadiki diki maybe kari pa less than 200 square meters, akana roof, but dai anga ari musikana soram. Takakurira mageto isusu, ende mugeto matakakura vasikana vazhinji vakaenda kuUK kusati kwane visa. We know kuti vakaita wonders, vakaextenda this and that, but boys pakaipa. Tichitarisa futi nyaya iyoyo, inyaya yekuti pakuhurukuro nemadzimai akawanda, ndeyekuti kana mukadzi asiri kuenda kubasa sviya, murume haatsukutsiki. Ndo panga pachizotaurwa kuti vanoba fulawa neshuga kuti aendeserewo mai vake, kana matenesi mari aringotora pagrosari yapuwa nemurume. Varume vazhinji vanofunga kuti kana variwo vari kuenda kubasa rinovapa sirivheri negoridhe ndo vari kushanda. Haachatsukutsipi kuti apewo mudzimai mari yekuchengeta mai vake, haatombodi. Saka uya mukadzi panozotanga kushava-shava, akuona kuti panapa ndikasashanda mai vangu vanodinai, vanofa neshara. Panozotanga kushava-shavawo ndo paakuendesa mari kuna mai vake. Ndoponze futi nemurume ina handisisina mari chichengeta uko, but pawaimboibata mari wanga usingatarisi mai vemukadzi wako, waingotarisawo kudivi rimwe. Asi kuti vakadzi kana tozoshava zvine shungu manje, shungu dzedu dzinoenda extra. Chokuti ndinonoivaka imba yamai yangu nekutengesa mafrisits, ndaona kuti uyu murume uyu ari kutoignora mai yangu. So ukatanga mhuri, patinotanga mamarriages paya, ngatikoshesei both families. Ngatiite needs assessment yambotaurwa naelder, kuti needs assessment yakatokosha, tizive kuti apa pane one roof,
pari kutoda imwe imba iexpandwe uku kunoda machokoleti nemaflawa nemawachi anodhura ndozvotodiwo zvotomeka sure kuti taita kose togadzirisa nekuti vanochengetwa havaperi asi ngatichengete tichiziva kuti zvese taronga pamwe chete. Thank you so much. So usazviendesa kudepend kana uchipinda mumhuri usazviendesa kudepend enda kufamily ine social background yakafanana neyako kana kuti kana washinga kuenda kune social background iri higher than yours chigadzirira kunodzidza kuti ugone kusvika palevel iyoyo nekuti imwe nyaya ndeyekuti munondinyeya munondiseka hamundioni zvakanaka whether mukomana munondinyeya montarisira pasi kuti handigoni oro musikana the same thing is because hauna kuda kuzosumuka kusvika palevel yekwawaenda kana kunodzika mbichana kuti uchenge wose awakanosvika arimo hauchadi kunosunga zambia nedhuku iwo asvika mukati memusha muri kunzi pa ndo zvatinoita kana tasvika semuroora saka ndinoona kuti izvo zvakakosha mufundisi zvatagwana nana elder nanganidza kwaunda kuinda nekwaunda kutora. So mune 1 second time dzedu dzaenda kuconclude kana mune shwiro dzamuda kupa it's up to you elder. Mufundisi ndoda kuti patinorora madzimai havana kuzvarwa vari veuka vamwana hanzvadzi dzani saka ndisatakura mutoro wekuti hanzvadzi dzatadza kuchengeta vabereki vavo ndibate zvakanaka handireve kuti handifanira kuitawo my part but unogona kuona kuti kune vakomana hwitakwi dziriko sezvamamuchataura zviyazvo ukuthi vanotadza kuchengeta vabereki vavo but nekuti inini ndakaroora ikoko ndakutarisira kutakura bhedheni yese zvokuti kana ukaitika chinhu even vanatsana vangakutarisira kuti mukwasha dini ita mukwasha zvakati kunzi mai vakazodai kunzi zvotarisirwa ini. Isusu sevanakomana ngatidzidze kuchengeta vana mai vedu ngatidzidze kuchengeta vabereki vedu kana mukwasha azoitawo pake ibonus but isusu ngatisabvumai kuchengeterwa mai vedu nevamwe vanhu mana uya mushabhati ngatichengetera vana mai. Indandoda kuti hama yemukadzi ngaitritwe sehama yemurume nekuti hama dzose chii ihama saka hama dzoda kutritwa zvakaita sei zvakafanana. Kana tichibikira broiler hama yemukadzi ngatiisewo effort nyangwe zvinhu zvisipo tibikire hama yemurume broiler kuti wese vadye zvakafanana kuti pasaite mutauro. Indachida kuti kana uchida kugara zvakanaka somunhukadzi ida hama dzomurume wako kana ukada hama dzomurume wako uri reciprocate ende kana murume akaziva kuti hama dzangu dzodiwa kana oda dzako akuitira dzako nemawara nezenzi saka if you want a good life ida hama dzomurume. 1 second. Yes, indachida kuti bhaibheri rinoti ndiri Mwari wechirikadzi nenherera. Saka kana ukatora nherera ukachengeta chirikadzi wangoinvita Mwari mumba mako haazosii nherera dzake dzichitambura nezhara dziri mukati memba yako kureva kuti newewo watozvidanira chinai makomborero plus rinoti futi kudza baba namai kuti mazuva awedzekwe panyika. Mwana anochengeta mai nababa makomborero ake anongowanda kwaari. Iwo ukatarisa uchiti mukoma ndo vane mari ndo vachachengeta mai uri kurijusa makomborero ako. Rima kamabago uendesere kuna mai rima nzungu uendesere kuna mai makomborero atsikiriranawo pamusoro pako zvese zvine makomborero. Tinokutendai vadiwa vateereri tinokuvimbisai kuti programu iyi haina kupera tine part 2 yatichadzumburudza nyaya ine musoro wekuti hama dzemukadzi. Tine mama-issues akawanda tichabata like even kuwakwasha chaiko mabatirwo avanoita akasiyana depending nemaresources avo marora. Then kune vasikana vachangororwa hapana chakaipawo kuwirirana naamwene ofuchiwedhire kuti amwene rinoita sokunge risina chivanhu chakakwana kuti odaidza uchiti amwene mamuka sei wedhi riri polite ndimai. Then kuda amwene again amwene remember ndiye muroora wekutanga kwamuri kuenda ikoko. Kana pane zvikwambo ndo vanoziva kuti zvinofamba sei vatone experience nezvikwambo zveko saka kuwirirana nawo kune maadvantages akawanda. Then kuvakomana I think nyaya dzatsanangurwa dzekuti tinofanira kuda hama dzedu tese vakadzi varume because in Africa what goes around comes around. Kumwe uri tete kumwe uri muroora kana kuchinzi hanzi amwene ndo muroyi always hanzi ndo vanonzobatwa pang'anga rememberwo ukuwo ndiamwenewo futi kwavari kunobatwawo samwe kung'anga. That's African culture. Mwari akukombore kuvharira programu yakanaka zvakadai
tichakumbira Elder Chinyandure vatipe munamato. Kuna Mwari Baba wakanaka, kunesi Jesu na Mweya Mutsvene tikutendai nechidzidzo chachiri pakati pedu. Tikutendai kuti mabata mwoyo yevazhinji. Kuna vane mhuri dzanga dzoda kuwa nekuda kwedambudziko atatsanangura pano. Asi tikutendai kuti matendera chirongwa ichi kuti chisvikire vazhinji vatendeuke panzira dzavo uye vagobetsereka vagozwanira ruponeso. Tonamata tichipota nezita raJesu rinogara nokusingaperi. Amen. Amen. Uzere nekunetswa hana nzvimbo yaJesu wabatwa nemirau hana nzvimbo yaJesu amire pamsiwo gugudza munzwe onyengerera hana nzvimbo yaJesu unopambadza nguva hana basa raJesu usapambadza simba hana basa raJesu hauedzi kukunda kana kuwana mweya daidza warasika hana basa raJesu unotsvaka upfumi hana nguva yaJesu usingabati basa hana nguva yaJesu rufaro neupfumi ndizvo zviro unoda kuedza kuzvifadza hana nguva yaJesu watakura zvenando hana muchero waJesu hauna vamisumbu hana muchero waJesu hauna kana chiro kuripa basa rako hauwa nirufaro kumbana naJesu hauna kana chiro kuripa basa rako